Nhasi ndabuda ndakananga kwaMutare kuManicaland province. Manicaland province yakaganurana neMozambique ndiko kwandaenda. Uko kwandaenda kwandasangana nedambudziko randaonawo riri panzvimbo ino randoda kuti tinge tiri tinokurukura isu semhuri yeZimbabwe. Aiwa, toona kuti tingabatsirana sei nevana vari kugara pano nzvimbo inonzi yoNyakamiti makomo anonzi Nyakamiti akapatsanurana neMutare border timbers. Ndichida kukugamuchirai mhuri yeZimbabwe ndichida kutenda zvakare nesupport yese yamunotipa pano paSaint TV. Aiwa, uyai muzvionere mumbonzwa nyaya iri pano. Handei munozvinzwira. Vakomana vasikana. Ewe. Zviri kudi? Shamwari. Ndiri bo zviri kudi? Hello sisters, muri sei? Andidi. Kuri seiwo kuno? Andidi. Alright. Ini ndinonzi Uncle Saint. Ndinobva kuSaint TV. Andidi. Ndakaziswa kuti panapa pane mhuri inogara panapa. Manje ndiritarisa kwese kuti hapana vamwe vanhu vanogara panapa. Muringori mega munogara pagomo panapa. Andidi. Ungada kuzivisa mhuri yeZimbabwe kuti zita rako unonzani? Zita rangu ndonzi Timothy. Timothy ani? Kashtigo. Alright, une makore mangani? Ne 14. Alright. Ndonzi Ezekiel. Ezekiel one? Kashtigo. Makore? Ne 12. Alright. Blessing Kashtigo. Ne makore mangani? 10 years. 10 years. Alright, regatinzwe sisters kuti munombonzanani ma-sisters. Mune makore mangani munonzana? Inini ndine 15, ndonzi Munashe Kashtigo. Alright, Munashe. Ndonzi Esther Kashtigo, ndine 11 years. Esther Kashtigo, 11 years. Alright, togona kugara hapa handiti? Ndigare ipo panapa. Right, panapa tine mhuri, tine vana vatinavo 5. Tirikuda kuti kurukure navo. Sister, ndimbo kurukura nemi. Munogara nani panapa? Na mama. Na mama. Muchienda kuchikoro here mese makadai? Atiendi kuchikoro tese takadai. Makamboenda kuchikoro? Aiwa. Hamunomboenda kuchikoro? Atina. Mese muri 5 hapana akamboenda? Mese 5 hapana akamboenda. Dambudziko riri? Dambudziko nderekuti tinoshaya chekudya, chekufuka, chekupfeka plus baba wakashayika. Baba wakashayika rini? Wakashayika musi wa 12 May. Gore rino iri? Gore next year yapera. Gore rapera irori. Alright, so tiri kuti kubva zvashayika baba munongogara panapa? Tinongogara panapa, kuna kwatakamboenda. Mai vanoita basa rei kukuriritai? Mama vanoita mapiecework, kwadaidzwa kuwacha, kutsvaira. Ndo zvaanonga achiita. Chikafu tinomira iyo paanonga watouyo titone kutodya. Alright. Saka kana mai vasina kuuya kudya kunotonetsa? Kudya kunotonetsa, tinotorara nayo. Zvakaoma. Zita rako unonzani nai shamwari? Ezekiel. Ezekiel. Alright, Ezekiel, ndezvipi zvaunoshuvawo kuti unge uri unobatsirwawo ukaona vanobatsira nazo? Kushuvira changu ngechekuti tito tinobuda chake tigarewo chake pekugara, tigarewo pakanaka, tisagare tisarambe tichigaro matiri muno, tiende kune vamwe. Tiende kune vamwe. Chito chinobatsika. Ndo shuviro yangu ini. Ko vanin'ina vako unoshuvawo kuti vaitirweiwo chi? Vaitiwo chakanaka, chakati chekupfeka nechikafu chekuti tihe. Chiri kushupa, hatitsvakiro ndo shiro yandoti vanin'ina vangu vatiwewo. Saka chikafu munodya kangani pazuva? Todya ka1. Munodya ka1? Munodya zvaita sei amai pavanenge vatodzoka kubva kubasa? Saka kutaura kuno hamuna chamadya kubva makuseni? Hatina. Makatongomirira kuti dai mai vauyawo nechekudya? Saka mazuva ese vanouya nechekudya here kana kuti pamwe vanomboshaya? Musi anoshaya, dzimwe nguva anouya nacho. Vakashaya munodima? Tinorara. Mese makadai? Shama, zita rako unonzani? Ndonzi Blessing Kashtigo. Blessing Kashtigo. Une makore mangani? 8. 8.
ndezvipo zvaunoshuvirawo muupenyu hwako shamwari? Toda ngoti tigarewo pakanaka, tivawo zvekupfeka. Neko zvekudya? Nongoti tiyoti zvivawo zvekudya. Alright, shamwari yangu. Hey, saka zvakaoma. Saka kune vakateerera, help yamungati mungada kana kuti batsiro yamungati munoda pamba panapa ndeyei? Dea tibatsiro nechekudya nepekugarawo pakanaka nezvekufuga nezvekupfeka. Saka mvura munoiwanepi panapa? Mvura tinoiwana kudzimba dzamuri kuona idzo dzasuku. Izvozvi tinoita 2 hours kuendako, tinotakura mvura shoma nekuti kwainobva kure. Hey, zvakaoma. Sister, ndezvipo zvamunodawo imipi? Inini ndoda batsirwa nekuenda kuchikoro. Unotodawo kuenda kuchikoro? Kunodzidza nevamwe? Kana mukaenda kuchikoro muda kuitei? Ndoita doctor. Mudaita doctor? Muzorapa ani? Handiti? Alright. Aiwa, tivimba kuti mhuri yeZimbabwe tichabatsirana nevana avo kuti vabude mudambudziko ravainaro.